Chinekwe zvinokwa kuenda neropa ukudzi chinochekerwa kumadziva. Mwana ogezeswa akashama. Hanzi ndiri kukugezesa ndiwo manjuzu. Ndidzo njuzu dzirudzoka kurapa vanhu. Ndidzo dzirudzoka kurapa vanhu dzakagezwa dzakashama. Vana sekuru wacho wachimanje wakubatira padenga. Wabatira padenga. Chazara upombwe ruchiva berekera. Kungoonekwa ganda kwanzi une njuzu. Asi zvabuda muna vasekuru chete here kana navaprofita vanotaura denga raMwari. Vanotsvaga denga raMwari ndo vazhinji vaterekesa vana kamachira. Chakaitika kuvaprofiti inzira yekuti vakutsvaga iri mari. Havachadzidzisi vakuudza vana imhepo dzinoona. Asi havachaudzi vana kuti endai munoudzwa kuchivanhu, munopedzeserwa kuchivanhu. Madzinza enyu, fambai semadzinza mutsvage zviripo mozvigadzirisa kuri kuchivanhu. Vakuzvipedza vari ivo. Saka semi machembere tingati njuzu iyi kana ichinzi yauya kuwana vawatema. Yauya kuno kuwana vawatema. Ichitiratidza chinyi nekuti kwazvino ndinotarira mumusha wandigere wangu uno. Mhandara dzangu zhinji dzatiza varume wadzo. Unonyara kusangana nawakwasha. Watizwa navanasikana vangu. Unzi ndagarwa nemhepo yanjuzu. Mhepo yanjuzu yatakura mwana wangu yamucheta mukati mamabhawa. Maanga asati apinda makarekare. Woonekwa mwana adenga ari mwari kutambira ari mwari chinzi ichembere yemusha. Tingati njuzu yakaya yakanaka musha mangu. Inenge isina kuyakanaka. Inotambirwa. Inoya yakanaka. Kuna dzechingere dziriko dzinopotera. Kuna tsungunu nenyami dzechiwanhu dzinopotera. Asi handi kuti tichibatira padenga. Chinongodiwa kuziva. Tosvika sei kumadziva. Mirayiro chii? Ndozvinodzidzisa vana. Haidi tsvina, chinonzi tsvina kuya hakusi kuti kusema murume kutiza murume. Chinotonzi tsvina upombwe. Inoda zvakachena. Nekuti chakatooma kudarika chitendero. Chinonzi tsvina hakuzi kutiza murume kuramba murume mumba. Nhasi handidi bonde newe nekuti ndiri manjuzu. Asi manjuzu unopembedza unjuzu wake kufambi kubhawa. Vashata wehomo. Ndotsvina dzacho saka ndidzo zhinji dzatozara. Saka kureva kuti haidi ufewe. Haitodi ufewe. Haidi kusanganiswa. Kana yakutendera kuti roorwa inoda munhu mumwe chete. Kana yakutendera kuti zvara inokuzvarisa ichikupa. Kana yaramba yatokurambira sine neshamwari yayo. Asi ine shamwari zvinokumbirirwa. Kuti zvara. Kureva kuti inotonzwa vanhu. Inotoberekana njuzu dzaiwanda sei. Dzinototeerera vanhu. Saka kuroorwa ndokunototi ko yangu yatawa naye mumusha inotaura kana kuti inenge yauya mumusha inoti nhasi handisi kukuda bonde nekuti ndiri manjuzu ini handidi bonde newe. Yotoramba makore 5 kana ichitoramba mwedzi mipfumbamwe ichitoramba zvayo ichitoramba. Kunzoko asiri kupakura yakutopinda mumabhawa. Asi ari manjuzu akapfeka zvuma machira eretsoti nawo goridhe riripo namachembe. Manjuzu ekubatira padenga nekuti chakatanga idzinza. Chagadzinza kutanga. Tona mhepo yagara. Yedzinza ndiyo inozokurukura. Ndina masawira ndaishanda namasawira emudziwa kureva nyika dzemajuzu dziriko dzinopotera panesu wati. Ndiroro. Wotsvaga dzinza. Ndochekutanga. Ndiyo inozokurukura ndaifamba newe kumadziva. Vekumadziva ndo vaye vanoera vanonaisa nemvura. Tsungunu nenyami. Mafashama nenyoka dzinoera dzisingazinzwisisike. Changamire. Ndokusaka njuzu isingadi tsvina nekuti ine vari kumhepo. Kumadziva kune vari kumadziva. Chitangira kumadzinza. Hakuna njuzu inongonyuka isina kuberekwa nedzinza. Toboti kune vari kuuya vaoti ini ndapinda mudzinza ndini ndatsikirwa nemwana kasikana wangu. Baba pane mhepo yagara iri kuzi ijuzu. Yokokwirwa ndonzwa zvonzi kana munhu wacho akunzwa wakutaura ndakunatsa kuona kumatara ana asekuru wangu handina zvendanzwa zvakakwana. Iyoyo zungouya yakundipandira yoti ndinonwa mikombe yemawaini echingeni yavazungu. Ndinoda mipunga zvibebedwa zvevana kunyanya kuwanza zvevana. Yoenda kumidzanga, yoenda kunopembedzwa kumadziva vachipinzana vachitamba mitambo yemadona yavasikana vachiitamba vachipembedza. Asi imomo munenge makasanganisa zvina upombwe. Mune mhondi, mune vane mberekera dzaana asekuru vakamera vakabuda, mune vari kuita zvakasiyana siyana. Chinotanga idzinza dziwa. Dzinza ndo rinotanga. Dzinza. Vekumadziva masawira takaona kuti hatingararama tisina mvura. Asi wangauya here watsikawo sei mumadziva. Wangauya here vachitaura horai mumadziva umo wakaenda here kobvunza mukatenderwa kuti makuya waini dzezvingeregere idzi. Hakuna.
Vakatenderwa here zvese zviri kumapindirwo aya ndiwo here aitwa acho. Gwara raitorwa rakadiko ana vakadai. Vaifana kuzviitwa sei semutaura kuti wapinda nemudzinza. Dzinza rabuda. Mhepo iya kana kuti mwana angotorwa pamba tine chindumurwa chedu chainzwi nekuti ndidzo nzuzu dzetinonatsa kutanga kutenda isu wapenyu. Kuziva kuti mwana wako angana wakararama mudziwa wamakore makare akabuda. Timbotipaiwo madare zvinhu zvakadai zvaitika nyamusi. Tizive nzuzu dzimwe. Mwana kana murume mukuru kana mukadzi mukuru. Jiroro. Wanzi watorwa nemvura. Chaikosha kuita chikaranga padziva. Tokumbirira mwana iyeye. Paina makombwe makuru anenge ari kuona. Nekuti inepo dzinoona zvatisingaone isu. Makombwe. Gombwe. Jiroro. Raidedzwa. Jiroro. Kwaibikwa doro. Jiroro. Popemberwa pofarwa. Wari mumahombe kombe. Wari kumahombe kombe. Edziva. Vachichemera misumiro. Yekuchemera chikumbiro. Tauya. Tazvinzwa macheka ukama. Tazviona madanira dzinza. Kuti tiuye pamahombe kombe. Masarudzi esu kuti pe ukama. Kureva kuti tava vapfumi wekupfumisisa. Mazvita vashawi wemvura. Wagara muupfumi hweushe hwedu. Tatenda wedziva. Tinenge tiri kutopemberera nekuti taona mwana atorwa nemvura. Tawana chipo. Tinofana kuenda tichipembera. Machena. Mabiko etoti tata Machena. Wakuya vane zvavakabata. Kufara kwawo wakuya vane zvavakabata. Apadiwi misodzi. Panodiwa mufaro. Awe machena. Tofarira. Vanoona zvatisingaona vari kumhepo vachiona. Vachitiudza. Uyu mwana ari mupenyu. Pakudiwa izvi. Itai izvi. Kusvika pazuva rake vachitiudza. Gadzirai mombe nhema. Sungirirai mombe nhema kudziva. Handiti mariwo. Tiona mwana. Chokwadi tikunoedzwa. Tatowana we. Towaridza maponde edu. Toridza bururu. Zvishongo. Toshongedza mwana wane basa. Tava nechipo mumadzinza edu. Saka kuri hakuna njuzu inongogara isina dzinza. Isuwe dzinza tingazokumbirira sei mwana aenda nemvura. Isu tiri wedzinza tosumira tichiti zvinotangira kune suwe dzinza. Ayo masawira. Ari machena. Asi vane zvipo zvavakwaya kutipa. Saka kureva kuti dzazvino zvetonzi mwana wanyangadiswa wadzoka chachiti nhasisataurire suwe taakosiya kuchiuru. Kureva kuti dzatanyangirwa dzedu dzavatema nekuti tine mhando here kana tine njuzu imwe. Vatema watanyangirwa. Kureva kuti kutanyangirwa kwawatema navachena. Kwadzoka zvene kumadziva. Kwakuenda ropa. Kwave kuenda zvechingere. Chingere chatonga nemadziva. Nyika yatongwa nepasi pedzinza yatongwa nedziva. Yatongwa nedziva. Saka wakungosvika womonya. Akuchina mwana achadzoka. Chikaranga charasa. Wichikaranga wakapfinyama. Chakaenda nezvidhuna. Akuchina. Warinzwa shoko warira. Nyangwa watorwa nengwena watorira. Wadzi wadai watorira mudzi wako. Wadai watorira. Hazvina kumbozikanwa wabaywa nemunhu warira. Marire iko. Akuudzai zvaitika ndiani? Manzwei. Madimadzika musana. Wangotorwa mwana tatungamidza nemhere. Hera. Wakaipa weuromboka watoona kare. Haroka. Hakuchina chiwanhu chichabatwa nekuti chatakuda ipfuma. Haroka. Ndokusaka mvura yakutinetsa nekunaya. Takatanyangira madziva. Haroka. Tasvibisa madziva. Haroka. Tinoendereiko nemipunga yedu yechingerei. Namawaini nezvibeberwa zvechirungu izvi. Tarasa chiwanhu. Nyanye zvakatangwa nawo chipostori munyika yaZimbabwe. Zvakatangwa nawo chipostori. Kuziva kuti kune anonzi mapopoma. Vakatanga vachati mapopoma. Vachaenda namapopoma nemikaka. Yanga iri mikaka namazai. Vachaenda nezvokunwa zvavana zvitsvuku. Vachinonogeza. Iko kuya wamapostori. Pidi gurei zvazoya zvane mhepo dzazogara kuwana kubva 2019. Pagara mhepo dzadzika kumadzinza. Mhepo yakorona ichiuya ichitaura kuti ndauya nehanda kutaura kuti mapfupa amuka. Ndaakumbobvunza dzinza kuti mundizive kuti ndauya. Nyika yaongorora yazviona kuti kwaane vana varikufunda kuti vaita vadiki. Hakuna mwana asina kugarwa nemhepo yenjuzi. Hakuna vana vasina kugarwa nemidzimu yemhondo. Asi madzinza vafuratira vana vavo. Nekuda kwokuti chingere chatonga mumadziva, chatonga nenyika, chatonga namaninga, chatonga mese namatunhu aifamba nehanda, aifamba nyakasikana aira, aifamba achaminuka, akafamba gombwe, akafamba raiyera. Saka zvino ratanyangirwa, pasi rasunamiswa nevana. Harisira vana vachechewa zvino kwete, ratangira pamashure, pakasarira nhoroondo.
Ndopo ndaurowedzerwa gwara rekudzoka kuti chikaranga ichi chese chiri kuya mumisha mawo vasati vatukirira mhepo idzi kudzinga, vasati vadziramba, ngavaongorore kune vanongorora mhepo kuti dzione kuti mhepo yechokwadi dzauya idzi kana ingozi zvikwambo chii, uroyi here chii chabuda pamwana ichi, yoonekwa kuti mhepo iri kutaura. Yemareva pakutanga kutaura kuti mhepo yenjuzu inonangwa nedzinza kureva chokwadi, nekuti marinanganisa mukare wamukati tinana chitopetope, tinana chidhaka, tinana tsungunu, ichembere majembere, maereranwa, vanagaradziva, tese tinavo vayavo, machembere vatsikana vemvura vavatema, vane ganda refu, nekuteerana nedope refu, vachigara pasi pedope, vadyiwe nhaka. Vanonzi vanoyanana navamwe sekuyanana kwatinoita navazungu vachena vari panyama kurarama. Nemhepo dzavo dzinoyanana pasi kuti ave mawirirano. Pakusumirwa kwamahwe egresiva kana kusumira kwemikumbiro yeZimbabwe. Kuchema inochema panyika nemvura. Kuna nehanda wakaenda kare. Nandi. Kureva chinhu chimwe. Munamati. Nenisvikiro. Tiri chinhu chimwe. Tasiyana matauriro. Tiri kutsvaga kusvitirwa kuchema kwedu kuna musika wanhu. Asi hatingatangi tajamba dzinza tonanga tega kuna musika wanhu. Tinoudza vari kumhepo ndovakuona zvatisingaoni, ndovakagona musika wanhu. Topedzesa tichiti tisvitsire iwo, udzanai nemazera kusvika kuna musika wanhu. Kureva chinambato chepasi chigare ndicho chakatanga musika wanhu. Kureva chechi yakatanga chakatanga chiwani nandi kuchizouya machechi. Kureva kuti apa patatanga kukurukura ndepa wa manjuzu nekuti ndo wanzi watora moto uri kuyera muZimbabwe savarungu vachiuya vachirwisa nyika. Ndo kureva kuya kwavarungu, mhepo yavarungu kurwisa nyika. Iyi mhepo yakatenderwa munyika nerimwe gore munoona varungu vachidzoka vaine chirudzi chechimwe chirungu chemusingazivi British, chemusingazivi kuti ndiani, nekuti mhepo dzagara munyika dzenjuzu idzi dzauya dzasiyana dzawanda. Wachauya nekutanyangira wako dudzirwa nemhepo dzekwawo kuti takunda kare nyika yatapamba. Inotanga kupambwa kumhepo tevere kunyika yevanhu. Zvino tinoti kutanga pasi chigare kupfupira bute nedoro, matende kudirwa kwawo pasi zvambwa, kuenda kwevanhu kumihacha kunonyengeterera, kunonokumbirira, inzira yekunamata Mwari wainamatiwa makare kare, kusati kwaita nahondo awo, kusati kwauya vapambi vechiwevu reZimbabwe, vazoti wauya vapambi vechiwevu reZimbabwe, nyika yene yarwiswa, vanovatambura, makombwe nemidzimu nen'anga neuroyi ukaunganidzwa, zvikanzi ani nani unegona ngaabatanidze gona rishande kudzisa vanhu avo ngavabude. Makona nemashiripiti akabuda zvikaonekwa neakanga ane uroyi, wakashandisa uroyi ukadadisa, wakasvika pakurwisa mhandu kusvika yabuda. Zimbabwe yatorwa nemhandu, wati ngaaende, watanga misayadzi ngaagadzikana, ngaabuda. Wagarisana pasi wataurirana vanhu, zvikanzi tataurirana, vaZimbabwe vakutonga nyika yavo, vaZimbabwe wapuwa nyika, wanzi Zimbabwe simudzai nyika, wasimudza nyika, wachiimba nekurangarira vazhinji waparara, wawakasiya vachiti tichadzoka takutora yakunzi Zimbabwe. Iko zvino tiri kurwira Rhodesia, tibude mutiende kunovaka Zimbabwe. Matombo enyika ariko akagadzirwa makare kare, akanzi ichava nhaka yeZimbabwe ropa. Saka tichadzoka kuzonokutora kunokuradzika pamashingo. Ndipo pakataurwa pane chikomo, ndipo pakataurwa pane chikomo, ndipo pakataurwa pane mureza, ndipo pakataurwa pane mureza. Vakanga vaivaka vachiti yavo, asi vazouya muno, honda yapera, vatenderwa, ngatigadzikane, vakasiwa vari mumapindu, vari muivhu nyoro, muivhu dete, gobvu, vana vazhinji vatema vakagara mumakomo samakudu, vazhinji vakatambura vari mumakomo samakudu. Ivo vakabata meso vachirima miti yaibva kunze kwenyika yaibereka masamba mazhinji aya, vakakarura nemigero yakaita kuti mvura itize pasi, wakatsiga mvura dzemuno, wakatanyangira nyika, wakaisa dombo ravo rakaomarara rehufu wakabva nawo kunze, wakadzisa kugaya dombo, rikauya muno rikakuya dombo ravasina kurevera kuti rabhipi, rauya kuita kunge shura munyika. Koya dombo rinoomesa mvura pasi, rashorwa kaya tsungunu yaramba, yati handitsigirwi mvura. Wao wakatsiga mikowo yemvura nematombo avo anowakisa, watsiga wauya nevhu ravo kunotsiga nzizi, watsiga nzizi, tsungunu ikati ndatama, yatama, makowo ataramuka, madhamu waita avo, wakaita kutora nengoro dzikachera avo, wakafukunura zvitubu zvavo, panguva zvikawararamisa, zviri nyawe kuti wavake Zimbabwe yawakakoromora.
wawake Zimbabwe wakakoromora, wawake Zimbabwe wakakoromora. Akanga ati mapfupa achamuka, haigara mune vanhu vasina kurarama, haigara mune marinda akanga asiwa ari madedenywa. Aitanga awakwa midhuri kumira, nehanda wozodzoka kuwapeni. Wadzoka nehanda unoti korona yanzi yapinda. Chirwere chemakada kana chirwere chakaita kuti mhepo dzivhurire kupinda, nekuti mudzimu ukaona kuti makundiramba unopinzira kuti mundizive munditsvake. Mwana umwe neumwe rakanga rangova bute. Wariona rawa mubute makadenha changa chirere ndimakatsvara dzabva dzatugukasi dzabva dzauya dzaane chirungu chemakadzidzisa kuchirwere vanadzidzisa chirungu. Hamuna kuvadzidzisa mishonga yakashanda mamakongwe kurapa imi. Nhasi munorapwa nhuta, munoenda kunze kwenyika, munobhadhara zhuru namari kunze kwenyika, asi kunoripwa kuno muno munyika yenyu muno kuziva kuti zvinoitwa hamudi. Mazamu mangani evanasikana varadzikwa pasi wachemba. Wararama wangani? Wangani womaisa moto wamapisa muno munyika yeZimbabwe nenhuta, wararama wangani? Gomarara wasiya wangani muno? Wangani wadya gwenzi wahera? Wangani wadya gwenzi wahera? Ndiani aziva gwenzi remushonga uyu wematora nesimba kuti natsanatsa kumutora kuti ngauye mudare? Makaziva kudzidza kwesimba kwechingeri ndiko kwakupai upfumi mapandutswa. Dzango wanzuzu dzekutsvaga makutenga upfumi nekuti makadzidziswa mari, chivanhu chakapera. Zuzu dzango wadzekudawo zvepamusoro, dzadze pamusoro. Vana vasina zvepamusoro vana vazvifere zvoambavha. Nakaona vanopuwa mitombo inodhaka, vari kupuwa mitombo inodhaka, mitombo inodhaka. Haachaporese, vari kupuwa mitombo inodhaka.